from verse 16. 1 Kings chapter 3, from verse 16 I'll read. Now 2 women or 2 prostitutes came to the king and stood before him. One of them said, "My lord, this woman and I live in the same house. I had a baby while she was there with me. The 3rd day after my child was born, this woman also had a baby. We were alone, and there was no one in the house but the 2 of us. During the night, this woman's son died because she lay over him. She got up in the middle of the night, took my son from my side while your servant was asleep. She put him under her breast and put her dead son by my breast. The next morning, I got up to nurse my son, and there he was, dead. But when I looked at him closely in the morning light, I saw that it wasn't the son I had born." Anyway, Makokoro, thank you so much for tuning in. Thank you so much for tuning in. Owen Mangwara, how are you doing? Thank you so much for tuning in, guys. May the good Lord continue to bless you. Tapiwa Bless Ngandini saying, Paito that Chiroa Beria Raj. Okay. We'll do so later. Thank you so much. All right. 1 Kings 3:16. I'll repeat again. Now the 2 prostitutes came to the king, stood before him. One of them said, "My lord, this woman and I live in the same house. I had a baby while she was there with me. The 3rd day after my child was born, this woman also had a baby. We were alone in the house. That's the 2 of us. During the night, this woman's son died because she lay over him. So she got up in the middle of the night, took my son from my side, while I, your servant, was asleep. She put him by her breast and put her dead son by my breast. The next morning I got up to nurse my son, and there he was. But when I looked at him closely in the morning light, I saw that it wasn't the son I had born." Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Andrew Ariushe, how are you doing? How are you doing? May the good Lord bless you. My Nikoma Siwa, thank you so much. Mfumu Victor Stoles, Komo Kwambiri, thank you so much for tuning in. Pano paita nyaya indofunga, it's a common scripture. It's a common scripture. Yevakadzi vaviri vaigara muimba imwe chete. Vakadzi vaviri vaigara muimba imwe chete. So vese vakava nevana. Vese vakava nevana. Vaigara mu one room, ndokubva mumwe abereka mwana wake mukomana. After 3 days, the other one ndokubva aberekawo wakewo mwana mukomana. During the night, mumwe mukadzi ndokubva ararira mwana wake. She lay over the baby. Mwana ndokubva afa. Auraya mwana wake ndokubva amuka usiku, ndokubva aita exchange. Ndokutora wake akafa, kwakunoisa paside pemumwe mukadzi. Kwakutora mupenyu ari uku kwakuisa pazamu rake. So Bible rati mukadzi ari kuripota ndokubva ati, "Asi mangwanani, I got up to nurse my son. Ndamuka ndichida kupa mwana wangu mukaka. And he was dead. But when I looked at him closely in the morning light, and I saw that it wasn't the son I had born." Toda kutaura pamusoro pe the morning light kana kuti revelation. Morning light kana kuti revelation. Melody Wengwere, thank you so much for tuning in. Vus Dunamis, how are you, prophet of God? How are you doing? Say, may the good Lord continue to bless you and favor you. Roderick Chinota, thank you so much for tuning in. Roina Chasakara, you are welcome. May the good Lord bless you and protect you. Thank you so much for tuning in. Pano paita mkadzi ari kuripota a case yakaitika while she was asleep. Pane mukadzi ari kuripota case kuna mambo, kuna King Solomon, yakaitika while she was asleep. Naturally, case yakadaro hairipoteki because kana usina chawaona usiku haugoni kutsanangura zvinhu zvaitika iwe wakarara. So it's a mystery ine chekuita nerevelation.
inyaya yakavanzika ine chekuita neruzivo rwuri palevel yepamusoro, above common sense, because nemasenses aifanira kunge aona zviri kuitika, and dai akazviona nguva yazvaiitika ndo paaifanirwa kunetsana nemukadzi uyu kuti seruda kutora mwana wangu mupenyu, ndo paaigona kuprotekta mwana wake dai akazviona usiku. But pano ari kutsanangura zvakaitika usiku zvaasina kuona, but zviri izvo zvakaitika, kuda kuti zviri above the natural understanding. Why? Nokuti dai mukadzi uyu time yaakabirwa mwana achipiwa akafa, wake mupenyu achienda, dai anga akasvinura achizviona, vainetsana vairwisana. But uyu ati mangwanani ndada kuyamwisa mwana, ndakatarisa, I looked closely at him, ndikaona kuti haasiriye. Kuda kuti there was a period, there was a time yekuti akagara nezvinhu zvisiri zvake kusvika mangwanani. Because of the morning light, ndo paakagona kuita look closely at the baby, ndokubva aziva kuti mwana uyu haasi wake. Akamutorera mwana, akaita exchange, haana kumusiya asina chinhu, akamusiyira mwana, amubira mwana. Zvoreva kuti pano pane a trick iripo yekuti akatorerwa mwana ndokubva apiwa futi mwana. I don't know kana uri so quick kuchibata, inzwa. Pane pekuti ari kukuataka, ari kukurwisa in this dimension yekuti haakusiye usina chinhu, but anokupa chisina basa, but chakafanana nechine basa changa chiri chako. Amai ava vakatorerwa mwana, vakapiwa mwana akafa. Kuti one thing chiri common, vakasiyirwawo mwana, zvekuti vakatomboita kanguva vaine mwana uyu kusvika mangwanani, ndo pavakaita look closely at him because of the morning light, vakaona kuti mwana uyu haasiriye. Zvoreva kuti pane utsotsi, pane kuita kwemweya tsvina kwekuti hausiwe usina chinhu, but unobvisirwa chine upenyu, chine life, chiri meant to be yours. Woitwa yandikati law of exchange, wopiwa chinhu chisicho, chisiri chako, but chakafanana nechako. MC Norman, how are you doing, my brother? May the good Lord bless you. Audrey Mukundu Mapfuma, House Cape Town, may the good Lord bless you. Tedine Mbaware, my Beota Nyautore, thank you so much, guys. Helen Machado, House Cape Town, may the good Lord bless you. So pano pane law of exchange yaitwa nemweya tsvina yekuti mukadzi amuka usiku ararira mwana wake. Mukadzi uyu ararira mwana wake, she lay over her own son. Amai vari meant to protect the baby ndo vakararira mwana. Amai vari suppose kuchengetedza mwana ndo vakararira mwana. Mwana haana kuurayiwa neenemy. Mwana aurayiwa nechiri suppose kurera nekuchengeta mwana. Vari meant to protect, but ndo vakararira mwana wavo, mwana ndokubva afa. Vauraya mwana ndokubva vafunga kuti ndaakuda kutora wemumwe, zvavo zvafa, vaakuda kundobvutira mumwe ane chipenyu, ndokubva vatora vakaunza kwaari, ndokubva vatora zvavo vakaendesa kuna mai avo. Exchange pairi kuitwa, pane chiri kuda kugadziriswa ipa vachatofanira kudzidza mumanheru anhasi. Pavari kuendeserwa mwana akafa vachitorerwa mupenyu, ispirit, it's a system yekuti painokufaita inotanga yaziva zvaunoda, yodesigna chinhu chakafanana nechako, wopiwa chekuti ukasava nerevelation unogamuchira zvisizvo nekuda kwekuti zvakafanana nezvako. Fake money inongozikanwa bedzi nemunhu akamboona original. Bilatom Japi, how are you doing? May the good Lord bless you. Fake money inongozikanwa bedzi nemunhu akambobata kana kuti akaona original. Zvoreva kuti chiri fake chakafanana nechiri original. Kureva kuti pa fake pane masimilarities aripo neoriginal.
That's why zvichitora kunyatsoziva kuti uzive kuti iyi ifeki. So the devil ane zvinhu zvaanofeka zvekuti ukashaya the morning light, which is the revelation, unoswera uchichema nhamo yechinhu chakafa yeti chisiri chako, chako chipenyu chakatorwa nemumwe munhu. Yanga yatonhamoka yekuti pane mwana afa, but afirwa nemwana, ararira mwana akafa, haana kuchema, akaita exchange. Zvoreva kuti amai ava dai pasina the morning light yakakonzera kuti vaite look closely, vaibatwa maoko, vainzi sori, vaitozochema, mwana asiri wavo, nhamo isiri yavo. Can I give you this example? Mukurarama kwedu sevanhu, musikana akamitiswa akava nepamiri, vabereki kana kuti ana baba kana hanzvadzi dzake dzinomubvunza. Let's say musikana anonzi Jeni, unonzwa vakutobvunza kuti nhai Jeni, nhumbu yauinayo ndeyani? Anayo akaitakura ndiJeni, asi vanobvunza Jeni kuti nhai Jeni, nhumbu yauinayo ndeyani? Kureva kuti pane zvaakunzwisiswa kuti uyu akatakura hongu, zviri paari ehe, but akamutakudza manje. Ndiye watoda kutsvaga kuti there is a man behind every pregnancy. Mukadzi ndiye anotakura pamiri, but the guy behind haatakuri. Kureva kuti uyu ari kupusha, akatakura pregnancy iri kumuremera, ari kupinda mu9 months, ari kuchinjiswa diet, machanges akawanda anoitika kana munhu ari pregnant, nekuzorwadziwa nekudii, but the guy behind haana kana pain yaanonzwa. Saka pavari kubvunza panapa manje hama kuti ko nhaiwe Jeni, nhumbu yauinayo ndeyani? Zvoreva kuti kune vanhu vanotakura zvinhu zvevamwe vanhu. Kune vanhu vanotakura zvinhu zvevamwe vanhu. Picture iyo yakafanana nezvinoitika muupenyu when you don't know the truth concerning the scriptures and you don't know the truth concerning kuti shoko raMwari rinoti kudii pamusoro peupenyu hwako. The devil anokutakudza pregnancy yema problems asiri meant to be yours. Ari suppose kutakura asiri anotakura. Kune vanongoita basa rekutakudzisa vamwe. So panapa amai ava zvanzi mangwanani I looked closely at the baby, ndikatozoona kuti haasi wangu. Zvoreva kuti dai panga pasina morning light, zvoreva kuti patime yese usiku iyi pavakaisirwa mwana pedyo navo, vaishanda nefeeling yekungobata usiku, vaingoti mwana wangu aripo. Why? Kureva kuti kuchema kunouya usiku, asi mufaro unouya mangwanani. Usiku unorepresenta ignorance, morning light rinorepresenta revelation, chizaruko, kujekerwa. Zvoreva kuti usiku the devil takes advantage yeignorance, zvekuti muignorance imomo haunyimwe zvimwe zvinhu, but unopiwa zvakafa. Mutime yeignorance, mudarkness, amai avakapiwa mwana akafa. Zvoreva kuti havana kunyimwa something, vapane chavapiwa chisiri icho chavo, vapiwa chakatofa, chakararirwa nevamwe chikafa, ndo chavapiwa. Zvokuti vakashaya the revelation, the morning light, vanobatwa maoko esori, vanonzwirwa tsitsi, vanorarama upenyu hwekunzwirwa tsitsi nevanhu, vanorarama kudemba, kusiri meant kuti vararame izvozvo, but nekuda kwekuti pane aita exchange during the night, akavapa chakafa. So during the night the devil ari kuita exchange of the truth, achipa vanhu nhema. During the darkness, usiku, inova ignorance. Kereke church mutendi munhu akasava ne the revelation of the truth of the word, the devil anoita exchange, anokupa chakafa. Let me help you a little bit. Vakadzi vari two vatikutaura nezvavo panapa. This is just a shadow picture of the church. As I always tell you, kuti mukadzi unorepresent a church. Mukadzi unorepresent a church, nekuti Jesus is the husband to the church. Jesu ndiye chikomba, church ndiye mukadzi wa Kristu. Saka pano Jesu kana ariye murume, Jesu wakauya akafa akamuka.
pano pane vakadzi vaviri pane wokutanga ararira mwana ndokubva afa, ndokubva pasara mupenyu aripo vakaenda kundorwira mupenyu. But there was a time yekuti vapiwa uyu chakafa, vakadzi vari 2 machechi. Chechi inogona kupiwa vhangeri rakafa but riri remwanakomana. Kogoita chechi yaane vhangeri rekuziva kuti nyangwe akafa but wakamuka mupenyu. Zvoreva kuti vhangeri redu harigumire pacross, vhangeri redu rinogumira kuvictory. As I'm preaching now, he is seated on the right hand of the Father. Zvoreva kuti haasisiri mupain but rulership, right position of authority. Kurati kereke kasava nerevelation haipinde muvhangeri reauthority, redominion, resuccess, reprosperity. Why? Vanenge vane vhangeri remwanakomana akafa. Kufa kunongorepresenta kuti hapana chichafamba, hapana chiri kuita. Ignorance, amai vakapiwa mwanakomana akafa. Amai ndokubva vanotora mwanakomana mupenyu kune mumwe ndokubva vasakuritirwawo. Zvoreva kuti kune church hongu inotenda mumwanakomana but inogumira palevel yedeath. Haiogone kuona after death. Woman of God, my Odrimbowa, thank you so much for tuning in. May the good Lord bless you. TC, how are you doing? May the good Lord bless you. So, uchaona kuti okay, it's fine. Andina challenge ekuti muchurch muve necross kana kuti logo yechurch ive necross. But the danger ndeyekuti cross speaks of death. Cross inotaura pamusoro perufu. Jesu wedu akapfuura nepamuchinjikwa. Akapfuura nepamuchinjikwa was a passing phase. Akafa, that's true. Akamuka. Saka uchaona kuti nyaya yeresurrection was a challenge to a level yekuti even the soldiers were paid to lie kuti haana kumuka but vadzidzi vake vabachituna. Why? Because haadi kuti church ive neunderstanding yemwanakomana mupenyu. The devil arikuda kuita exchange. Ndiye arikuda kutora zvipenyu zvinorarama otora chakafa chake oisa kwatiri. Vakadzi vari 2 ava machechi mairi. Imwe chechi yararira mwana akafa neimwe chechi yabirwa mwana mupenyu ikapiwa zvakafa. Kureva kuti mwana uyu anorepresenta Kristu nokuti Kristu akafa akamuka. So vakadzi vari 2 vaigara muimba imwe chete. Uyu ndokubva afirwa nemwana ndokubva vatanga kurwira mupenyu. Uri kuona here kuti time yakapiwa uyu zvakafa akambogara nazvo kusvika Bible rati but patime yemorning light I looked closely at the baby ndikaona kuti that's not my son. Prophet FJ Moses, how are you doing? Say, how are you keeping? May the good Lord bless you. Evanice Gatawa, thank you so much for tuning in. Beulah Konde, you are welcome. Thank you so much. So vakadzi vari vaviri vari kugara muimba imwe chete. Mumwe ararira mwana wake ndokubva afa. Ndokubva aita exchange during the night. Saka uyu paari kuenda kunoripota kuna mambo kuti ndozvaitika usiku ndabirwa mwana. Indava asina kufighta. Don't try to fight in darkness. Don't try to fight usina the original truth or the morning light. Mukadzi uyu akabirwa mwana akaenda kunoripota. But sei usiku wacho asina kufighta munhu. Inzwa, you don't fight nekuda kungoti wazviziva kuti wabirwa. But you must fight through the kingdom mentality. That's why vakaenda kumba kwa mambo. Kuenda kuna mambo isaini yekuti we now surrender to the mind of the heavens or of the king. Which means we need a kingdom approach to fight this battle. We need a kingdom mindset to fight this battle. Ukada kuzvifighta muri murumu iyoyo, uyu chamboita kuti akararira mwana akafa agone kuzokubira wako. Kurati naturally akangwarisa, ane exchange, ane zvaanogona kukuita. But mukaenda kwa king, mukaenda kwa mambo. So vakadzi vari 2 vari kugara musame room. Mwararira mwana wake ndokubva afa. Ichechi inotenda mumwanakomana but inogumira pacross. Ichechi inotenda mwanakomana inogumira pacross. Church ikagumira pacross inopotsa kunzwisa zvakatanga kuzoitika from Acts chapter 2. Mweya mutsvene auya pamusoro pevadzidzi
vakatanga kuita basa. Pacross panongotaura death. Ndiye mwanakomana wakatifira pamuchinjikwa, asi pakabviwa akamuka. Zvoreva kuti vakadzi vari vaviri machechi anotenda mumwanakomana ese vese vari tu vakabereka vana ende vakomana. That's why Bible rati after 3 days mumwe ndokubva abereka wake. Zvoreva kuti ukatarisa nhau yaJesu after 3 days ndo pane kumuka kwake. So machechi ari two. Itype yemachechi atinawo panyika iwo, we are divided into two. Tese tichitenda muvhangeri raKristu Jesu tichiverenga mabhaibheri akafanana, but some anosvigumira padeath. Death means kuti hapana imwe life. So vakadzi vari vaviri mumwe ndokubva aita exchange during the night. Kuseni zvanzi uyu paaka exchange akatora mwana ndokubva anorarisa paside pake pazamu rake te breast, ndo uyu ndokubva atorwa akafa ndokubva amisa pazamu rake. It's during the night. Mangwanani, the next morning, which means usiku hwese akararama aine mwana asiri wake, aine mwana akafa. During the night, kurati by ignorance unogona kugara nezvinhu zvaunofungidzira kuti ndezvako zvisiri zvako. Unogona kugara nechinhu. Inzwa, pano hapana kungobirwa munhu zviri ordinary. Pano pakabirwa munhu zvine intelligence. Akatorerwa wake mupenyu, akapiwawo mwana akafa. Kurati in terms of size akapiwa same size. Akapiwa chakafanana nechake. Akapiwa zvinenge zvake. Difference yanga iri palife. But patype yemunhu, uyu mwanakomana, uyu mwanakomana. Pazvipfeko uyu manepkin, uyu manepkin. Difference iri palife. Saka uyu chaakazoziva kuti azive kuti mwana uyu haasi wake, zvandakanyatsotarisisa ndikaona kuti akafa. But when I looked closely at him in the morning light, I saw that it wasn't the son I had born. Asiri. But during the night, zvinhu zvaitika, ende uyu haana kufaita kuti uri kutorere mwana wangu, kuti anga atoti explain kuti while I was asleep. So wazvinzwisisa sei? Nokuti ari kutsanangura zvaitika usiku, ndabirwa mwana uyu ararira wake akazodai. Ari kutsanangura zvinhu zvaitika iye akarara. That's where it comes in now. The morning light. That is the revelation. Revelation iri prophetic. Revelation iri prophetic. Vamwe vanoiti word of knowledge. Kurati mukadzi ari kutonzwisisa zvaitika usiku iye akarara. Kurati when you are a believer and you have got this grace or this gift of the revelation, une zvinhu zvaunogona kutsanangura zvakaitika kwawanga usiku. Kurara kunongotaura is shadow picture yeabsence, kuti haupo. Kurati with revelation unogona kutaura nyaya iri muBible kwawanga usiri zvakaitika maybe 2000 years ago usipo, ukazitsanangura nemo. Why? That's the word of knowledge or the prophetic, the revelation. So mukadzi anga akarara. Kurara kunotaridza absence, kuti ndandisipo pazvaitika. But wakuexplaina sei zvakaitika wakarara? It's because of the morning light. Morning light. I looked at him closely in the morning light. So the devil, kana kuti my enemies, kana kuti mwechina madhimoni zvaanoita, anoba zvipenyu zvevanhu. But vanhu havasiwe vasina chimwe chinhu. Vanosirwa zvinhu zvakafanana nechipenyu chavabirwa. Zvekuti vakasava nemeso ekunzvera ekunyatsoona closely, vanorarama nezvakafa. Do you know, pane kunamata kuriko mazuva atiri ekuti Bible tichishandisa rimwe chete, but vamwe havana the grace ye morning light to look closely. Vanoona, but looking closely
morning light. It's a gift. It's something really different than kungoona. The next morning when I got up to nurse my son, and he was dead. But when I looked at him closely in the morning light, I saw that it wasn't the son I had born. Zvanzi ndakatora mwana ndikanyatsomutarisa because of the morning light. Ndikatozoona kuti haasiri. Patorwa chipenyu, munhu akapiwa chakafa. But chaapiwa chakafanana. Kurati law of exchange iri dimension iri spiritual. Yokuti when you are not spiritual, alert or mature, you accept what is not yours, what is not the mind of God. Why? Nokuti unengochiti papa. Or I'll give you this understanding. Pane nguva yekuti tikaenda the book of Job. The one who was fighting Job was the devil himself. But Job une kumwe kutaura kwekuti Mwari vapa, Mwari vatora. Pain nechallenge yakasanganikwa naye naJob yakamuparidzira haana kuda kutsvaka the truth kuti chii chiri kuitika. There was a battle in the spiritual realm. Job was being fought by the devil. But Job unosvika pakutaura kuti Mwari wapa, Mwari watora. Job unoona sekunge zviri kuitika muupenyu hwake ipfungwa yaMwari, Mwari vangodawo kungomutorera. Yet the devil ndiye waitora zvinhu zvaJob. So unzwa kune doctrine, kune vhangeri rezvakafa ratinofungidzira kuti ndo pfungwa ndo Mwari zvavangodawo. There are times yekuti unoti pamukuda kwaMwari Mwari vakazoda kuti zvangu zviite mushe zvichaita. Statement iyo inoita sekunge munhu ari humble kuti kana Mwari vachida kuti zvangu zviite zvinoita. Izvi mamirira zvakaita Mwari vanenge vangozvigamuchira also. There are times ekuti the devil anotipa that mindset. Yekuti there are times unongori mupain obva kuti asa Mwari ndivo vanenge vachingodawo Mwari vakada zvinoita mushe. People of God hear me very well. Amai vakabirwa mwana, vakapiwa futi mwana. Difference vakapiwa akafa kwete mupenyu. So pane battles arimo mu spiritual realm. Anda kuti munhu ave ne morning light. When you carry the morning light, hausiye nyaya yako yakadaro. You don't accept that. Why? Nokuti wakuziva the truth kuti chako chipenyu kwete chakafa. In other words, can I talk to somebody this evening? There are times ekuti marriage wakaipiwa. Satan ndokubva abvuta mufaro nerudo. Ndobva akusira yakafa. But iripo. Pane pekuti wakaipa haana kukubvutira basa. Akabvisa mabenefits, akabvisa promotion, akabvisa kuremekedzwa, akabvisa salary yakanaka mubasa iroro. Obva akusiya uri pabasa. Kurati this time is a dimension yekuti haisi yekungogamuchira zviripo. Ndeyekutotsvaka the morning light yekuti unyatsoziva kuti ndizvo zviri meant to be mine kana kuti pane an exchange yakaitwa. Pane zvinobviswa life exchange iri panapa. One thing chichatofana kunzwisisa. Amai vakapiwa mwana, but vakapiwa mwana akafa. Zvoreva kuti kufa kunoreva kuti mwana uyu haasi kuzonwa mukaka. Kunwa kunotaura kuti kufa kunotaura kuti kana pasisina life chinhu ichi hachikure. So I want you to see this picture. Wakaipa akashandisa that law of exchange mu demonic realm. Chinoitika ndechekuti unotorerwa zvako but unosirwa zvimwe zvisiri zvako zvakafanana nezvako. Kurati uri kufaitwa mudimension yekuti unosiwa une zvinhu but zvisiri meant to be part of your life. Unosiwa une marriage isiriyo chaiyo but ingori a shadow picture. Unosiwa uine mari kwete chaiyo inotenga inochinja upenyu hwako but yesadza. Unobvutirwa chiri meant to be yours, chinofanirwa kukura nekurarama, wopiwa chakafa. Unopiwa mwana, wakabereka mwana, saka kana mwana ari pasaidi pako unenge uchingoti ndine mwana,
But you need the morning light to verify and to see kuti is this my child kana kuti haasiriye. Vana here vakafanana vese vana, but wangu ndiye here. I need the morning light to verify. So law of exchange is another dimension iri mudemonic realm yekuti unobvutirwa zvako but hausiwo wakadaro wopiwa zvimwe. I'm sure you understand this. And unoziva kuti muupenyu kune vanhu vari kutsvaga basa vari pabasa. Haasi kugrupu remarovha, ari kugrupu revanhu vanoshanda, but ari mugrupu revanhu vari kutsvaga basa ari pabasa. I'm sure you understand. Ausatongonzwa munhu achiti ndichangopindawo graft bandozotsvaga basa chairo chairo but ndingori panenge basa aka. Kuda kuti une urovha hwakarongeka hwekuti uri pasalary but wega unoziva ndiri kutsvaga basa, uchitotambira uri pasalary uchitsvaga basa. John 4:24, mukadzi paakanzi naJesu, enda unoshedza murume wako, akabva ati handina. So naJesu wataura chokwadi kuti hauna nokuti ari kumba haasi wako, which simply shows kuti mukadzi anga ane morning light. I need to read that one. It's quite an interesting story. John 4. Right. John 4, verse 16. He told her, go, call your husband and come back. I have no husband, she replied. Jesus said to her, you are right when you say you have no husband. The fact is, you have had 5 husbands, and the one you now have is not your husband. Anzi naJesu, enda unodana murume wako, zvikanzi handina. Zvikanzi wataura chokwadi, nokuti wautori naye haasi wako. Kuti mukadzi wakaunderstanda the difference yehusband namen. Saka Satani chaanoita anogona kukubira the husband effect okusiyira a man in the house. You need to fight that through prayer. You need to decree and declare in your life kuti Mwari makandipa wanano, hamuna kundipa mfesi, makandipa murume, makandipa baba vevana. Why? Because wakaipa anogona kubvuta baba usiya vamwe blaz vari mudeni. Osa there are times yegona unonzwa kuti panapa ndiri ndega but tiri 2. Handizoi nditaura nani panapa. Osa there are times yekuti wegona unonzwa kuti panapa ndiri ndega but mune muri 2. Usatomboona here kuti kumba kwenyu kwaunobva kana kuti kumuri kwenyu pano pamwe pekuti machallenges ese anongomuka kumusha kwenyu. Zvese chingonzi fonerai ningi, taurai naningi, taurai naningi, mune makawanda but wegona unonzwa kuti takawanda but ndiri 1. Kuti takawanda in terms yenumber but by responsibility nekubatsira nekudii handichiri 1. I'm sure you are getting this sense. Kuti wakaipa anobvuta baba osiya vamwe blaz. Saka mukadzi uyu ndiye atobuda pachena kuti kana iri yahusband, pa husband andisanda naye. Kune mfesa ariko kumba uku but kana mati go and call your husband, husband hakuna, kuna vamwe blaz vandasiya mudeni. People of God, hear me. There is this kind of level in our attack. Yekuti it takes revelation and knowledge to understand. Kuti this is not the right thing. Chindicho, but it's not the proper or the right thing. Mwana ndiye, but this is not my son. Because my son is still alive, but this one is dead. And this is not my son. Samukadzi uyu abuda pachena kuti husband hakuna but kune mfeso wandasiya ari kumba. So there are times yekuti wega ukatarisa life yako unotoona kuti panapa paketi kwa exchange panapa chipenyu ndo chakabvutwa ndikangosirwa zvakafa. Pane zviripo but handisi kuona production, handisi kuona kukura, handisi kuona profit, handisi kuona success, handisi kuona kuadvance because kana chakafa hachikure, kana chakafa kuna kwachinoenda chiripo but wega unofanira kuti ichi chakafa ichi. That's why Bible rinotaura kuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Zvorati kune remu yekutenda but iri muklasi yezvakafa. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Kurati pane kutenda kunenge kutoripo but nokuti hakuna mabasa kuri muklasi yezvinhu zvakafa.
So there are times yekuti chinhu chiripo, pane zvauri kubata, pane zvauri kutoita, but wega ukazvitarisa unyatsoona kuti pana pakabvutwa life. Why? Because hapana kuadvance, hapana profit, hapana pekuti unenge uri pabasa uchitsvaga basa, uchishuvira kuwana basa. I'm sure wakamunzwa statement yekuti munhu anogona kutaura kuti handizive kuti ndiri kushandirei, handisi kuona chandiri kushandira. Panenge pakabvutwa chaunoshandira, wosiiwa uchishanda. Neimwe nguva unombonzwa vanhu vachinetsana so kuti itonge munhu akaenda kuchikoro mani. Reason onge munhu akaenda kuchikoro, kuenda kuchikoro istage number 1. Why? Nokuti ukati ita sekunge wakaenda kuchikoro, kungoenda bedzi haisi nyaya. Nokuti kune vakaenda kundofoirira ikoko, kune vakaenda kundokundikana variko, kune vakaenda kunongokura variko. People of God, hear me very well. Law of exchange iri demonic iri panapa. It takes revelational knowledge to understand that this is not my child. Why? Ndapiwa hemwana but wangu hasi. Prophet Luke Chivasa, how are you, sir? How are you doing? How's Gweru? May the good Lord continue to protect you and bless you. Thank you so much. I'm humbled. Thank you so much, Munawamari. Thank you so much, Prophet Luke Chivasa. May the good Lord continue to bless you and favor you. Thank you so much, sir. So these two ladies, vakadzi vari two ava, mumwe atora advantage yeusiku. Church isina light inogona kubvutirwa zvinhu murima. Church isina the revelation yaChrist akaita pass through the cross inogumira pacross padeath. Remember, amai avakaita mwana wavo ari two machechi waya. Imwe church inoita mwana but inongogumira pakuti yakaita mwana ndokubva afa. Kurati church ine the son, ine the understanding of the Son of God but inogumira pacross. Kugoita church iri kuunderstand kuti after cross pane zvakaitwa, pane zvinofanirwa kuitika. Saka imwe inogumira padeath. Jesu akatifira, Jesu akatifira. Sei akatifira? It's another chapter. Paakafa akazodii akamuka. Amukira nyaya dzei inzwaka. Bible iwill. Testament zvinongoreva kuti will. Will iri valid inoshanda. Akasirwa akairava akaiverenga, akasirwa nemunhu akafa. Baba vakasiya vanyora will. Lawyer rinogona kuuya kufamily rotanga kuverenga will vanhu vogoverwa nhaka dzavo. But thank God for Jesus. Why? Nokuti iye the testator wacho paakafa, will yaakasiya haana kungoisiya kuti tiverenge tega. Paakasiya will afa akamuka. Why? Nokuti kune vanhu vanoda kumanipulate kana kuti vanoda kudistorta will kana kuti vanoda kuviga will original vonyora rimwe. I'm sure you've heard such cases. Yekuti will yakanyorwa inoitwa temper around nevamwe vana vakangwarisa mufamily. Vakatsvaka maloya vakafeka masignature vakaita temper around newill. Why? Nokuti baba vakasiya vanyora vakafa. Samukomana akaona kuti will haisi in favor of his life, akanoita temper around newill, akatsvaga maloya vakaisa mafake signature. People, they can do this. So thank God for Jesus. Atipa a New Testament, which is a will. Akafa, will ndokubva yava valid. Ndokubva amuka. So that kumuka kwake kunotiudza kuti pese panoda kumanipulatwa nemweya chino tisanzwisise. He is the light. Anoprovide the morning light for you to see the truth. Anotipa light. Jesus is the light of the world. Kuda kuti iye light paakamuka ari kuitira kuti ukaverenga this testament, this will, ukaona pada kuita rima kuti urasiswe, he is the light. He provides the light. He is the morning star. So he provides the morning light. So through the light of revelation, you will see kuti apa paida kubvutirwa church favor ne power. Wakai paida kumanipulate church achidai. But the truth is this. Mogo Koko, you are welcome. Thank you so much for tuning in. So urikuona kuti amai ava vararira mwana wavo akafa. Pane kuti vacheme kuti mwana afa,
vane pfungwa yekunobvutira mumwe mwana mupenyu vounza kurutivi rwavo, votora wavo akafa voisa kune mumwe. Nyaya painosumudzwa vachienda kuna King Solomon, vanoenda vese vachida kubvutirana, mwana ndewangu, mwana ndewangu. But Solomon time yaanobata banga, yeah, let me quickly go to this side. Solomon time yaanoti ndipei mwana wacho, ndokubva apiwa mwana abata banga. Mai muridzi wevamwe mwana ndo vakati chiregerai kucheka, ipa henyu mukadzi uyu. Solomon ndokubva ati mai chaiwo muridzi wemwana ndeuyu ane rudo nemwana, love. Love yamulidha kugiving. Giving iprinciple inokonzera receiving. So amai vakati musauraya henyu mwana, ipai uyu, ndo vakapiwa mwana. Why? Because the king anoperate with principles. Remember, dai aishanda because of tears and crying. Both of them were neakatorarira mwana akafa aitopretendawo kuyuwira nekuda mwana, ndewangu kani, ndewangu kani, kuda kuti shungu dzekuda nekuchema nekudii hazvina kushandiswa naKing Solomon. Solomon paakatora banga akaisa pamusoro pemwana akati ndaakuchiuraya mwana, ndo pakazobuda the truth. Mai chaivo vakati chiregera henyu kuuraya, ipa henyu uyu. Mai pavakatiregerai kuuraya, that's love. Love ikalidha pai? To give. For God so loved the world, he gave his only begotten son. Mwari paakada nyika nekudaro akapa mwanakomana wake. Haina kugumira pakuti Mwari vakapa mwanakomana chete. Pane harvest in return. Mwari vakawana vanakomana nokuti ani nani anotenda maari. Vose vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Kureva kuti Mwari pavakada nyika vakapa mwanakomana wavo, the son, that is Jesus. Vakabva vawana masons through Jesus. Kureva kuti yaiva concept ye receiving. That's why Mwari vakashandisa principle ye giving. So amai vakatiregerai kuuraya, that's love towards the baby. Nokuti vamwe amai vakati chiurayai henyu, divide the son into two. I'll go deeper this way. Nauye mwanakomana ndotara panapa mwana asara mupenyu anorepresenta Kristu. Kristu is not divided, is the word, is the truth. Ava amai vanoti aiwa ngaafe henyu Solomon abata banga achida kucheka mwana nepakati. Shoko raMwari rinoita sekunge rakachekwa nepakati riri divided. Yes, it's one thing. It's all about the Son of God. The Old Testament is the shadow of the New. Saka Solomon paanobata banga pamusoro pemwana achita sekunge arikuda kudivide. Haasi kuda kudivide mwana. Ari kuda kubvisa mai vasiriwo pakuchemera mwana. So mai vari kuti aiwa chiregera henyu kuuraya mwana uyu, ipa henyu uyu. Vese vauya vachida, vachaita kuti mumwe adzoke nemwana kumba, besides kuda, akapa. Akati chiregerai kuuraya, ipa henyu mai ava. Ndofunga uyu akafungidzira kuti mambo vane pfungwa seyake yekuuraya pakabatwa banga. But banga ramambo haritaure death. Banga ramambo rinotaura life. Because the word of God is like a double-edged sword. The word of God speaks life. But rinotaura life pashadow picture ye death. Nokuti rufu rwaJesu upenyu kwatiri. Takaberekwa patsva tikararama nokuti iye akatifira. Saka pane life and death. Banga natural sense rinotaura death, rinocheka, rinouraya. Spiritually rakataura life through the mother. Vakati chiregerai kuuraya, ipa henyu uyo. Kurati amai ava vari kunyatso interpret the revelation kuti this knife does not mean death. This knife means life. Nokuti rufu rwaJesu rwakatipa upenyu. So pakabatwa banga pamusoro pemwana, kurati vhangeri rekumusoro remwanakomana waMwari haritaure rufu, rinotaura upenyu. But kune chechi dzagumira pakuti akafa, hadzigone kuenda over the issue ye cross to get the revelation. Why? Because havana the morning light to closely look. So that's when I closely look at the baby.
ndopandakaona kuti it wasn't the son I had born. Zvinonzi zvako ndozvanoda kuti tinamatire manera nhasi. Wai kune mweya yetsvina inoda kubvutira zvako. Okay, I'll download it this way. Unoziva here kuti mawise men pavakauya vachitsvaka mambo aberekwa achitsvaka Jesu, vakapfuura nekumba kwaHerodhi. Herod was the reigning king in that time. Jesu mambo ndokubva aberekwa munguva yamambo Herod. Kurati panga pane madzimambo mairi akagadzwa neaberekwa. So mawise men vari kutsvaka mambo aberekwa kwete akagadzwa. But ona zvakaitika, vakapfuura nekumba kwamambo akagadzwa vachitsvaka mambo aberekwa. Automatically zvinomutsa jealousy. Mawise men vane zvipo zvaJesu vari kutsvaka mambo aberekwa, but vanopfuura nekumba kwamambo Herod vachitsvaka mambo aberekwa anova Kristu. Matthew chapter 2, that's why the Bible says Herod ndo paakateera Matthew chapter 2 achiti urayai vana vese vane 2 years and below. Kurati pakaberekwa Jesu mambo, kune rimwe banga rakashanda rikauraya vamwe vasira namambo vaberekwa munguva yamambo. Pakaeliminatwa vana vari kuda kurarama mutime nemurevelation yaKristu. Why? Nokuti kana kune vana vanga vaberekwa pamazuva aya ari mazuva ekuberekwa kwaKristu, panga paberekwa confusion. The time was right ekuberekwa kwaKristu, but kune vamwe vakaberekwa vasiri madzimambo, vaberekwa munguva yamambo. Kurati vada kudivide attention yevanhu. So Herod ndiye wakakonzera kueliminatwa kwevamwe vana. People of God, hear me very well. Zvipo zviri meant kuti zvinopiwa Jesu. Thank God for the wise men, because vanga vane the morning light, the wisdom. Havana kusiya zvipo kuna Herod, because ndekwa mambo uye kupalace. But vakanosiya zvipo mudanga muna mambo aberekwa, zvipo zvikapfuura nekupalace zvichienda kudanga. Kurati pese pane zvinhu zvako kune mweya inoda kuti zvipfuure neikoko, kuhaijeka zvinhu zvako zviri kuuya muupenyu hwako. But tonight I pray, what is meant by God to be yours, zvigamuchire zviwanikwe muupenyu hwako. Stand and fight for what is yours. Fight through the word. Fight through the principles of the word. Herod kumba kwake kunosvika mawise men vane zvipo zvisiri zvake. Thank God for the wise men, havana kusiya zvipo zvaJesu kwaHerod. Vakapfuura neko. Vakatopfuura neko. Do you know there are times yekuti kune zvinokurwisa to a level yekuti zvinhu zviri suppose kuva zvako kune kwazvinohaijekwa nemweya yetsvina zvoendeswa ikoko. But we thank God for the grace and the morning light, that is the revelation. Chese chakabatwa chikaenda maoko evanhu vasiwo chiri suppose kuva chako. Ndiri kutaura nyasha nesimba raMwari. Maoko akagamuchira zvinonzi zvako, mweya yakabvuta what is yours, ikaita law of exchange, ukapiwa zvisi zvako. Chinzwa ka, vakadzi vakaenda to the wisest man, the king who was ruling that time, in Solomon. Thank God for Solomon. But I'm talking about the one greater than Solomon. Inda ari greater than Solomon. Inzwa apa. Solomon anongotonga nyaya, odzorera opa mwana mpenyu kuna amai vaanopa muridzi wa mwana. Ava mwamai vodzokera kumba vasina mwana nokuti wawo akafa. But the one greater than Solomon anova Jesus Christ is resurrection and life. Kureva kuti both of you can still benefit. So handina basa kuti wakabirwa uye akatora zvako zvipenyu akaenda nazvo. Ndiri kutaura Jesu anonzi resurrection and life. Nechako chakafa chaakakusira ngachigamuchire upenyu. Iyoyo wanano yakafa ngaigamuchire upenyu.
iroro bhizinesi rakafa ukabvutirwa zvinoshanda zvakanaka zvasara zvacho gamuchira chipenyu ngazviendeke nezita raJesu. ozalabhani ari kumba Jacob ari kumba kwaLabhani varonga vawirirana kuti unondipawo mombe dzakadi uyu ndokubva atina dzese dzakanaka dzaaitarisira. Nyasha dzaMwari waIsraeri, Mwari waJacob, ngadzibate pamusoro peupenyu hwako. Vakatinha zvavakatinha vakazvibvisa within your reach, within your means, vakakusiya uri pazero. I speak the grace of God. I'm talking about the one greater than Solomon. Solomon akatonga nyaya yemwana akafa nemupenyu, akasiya akafa akapa mupenyu kuna vamwe amai. Bandamira pano kuzodzana kuupenyu hwako. The one greater than Solomon. Even vanhu vakakutorera chipenyu vakatiza nacho vakakusiya une chakafa, ukadzoka kuna Kristu, ukauya kuna Kristu nechakafa. I see life. Why? Because he is resurrection and life. He is greater than Solomon. Solomon ane dzaanotonga ogumira panzira necapacity yake, but kana ari Jesu haatonge nyaya yemwana mupenyu nemwana akafa osiya vamwe amai vari kunhamo vachibatwa maoko, vamwe vachicelebrata vaende nemwana, but nokuti vauya kuna mambo, vauya kuna Kristu. He is resurrection and life. Because there are times yekuti unongochita but mufundisi ona ini exchange yakaitwa muupenyu hwangu, vanhu vacho vakatotora business idea rangu vakanobudirira naro and havachada kundiona, ana nhingi havachandigamuchira, zvakazodii. I've come to tell you this. I'm talking about, or I'm preaching about, the one greater than Solomon. Jesus is greater than Solomon. Capacity ya Solomon ndeyekungotora mwana mupenyu wopa amai vake. Capacity ya Kristu Jesu ndeyekutoti newakafa wacho ngaauya naye. Don't fight for the only one asara. I can also resurrect the one wamasiya kumba. Saka situation yako uya nayo muna Kristu. Situation yako uya nayo muna resurrection. Vakakubvutira vakazvitiza nazvo, inzwa, pane pekuti vakazvitora vakaenda nazvo kure vakadii. Ask Job. Zvakaparara. But the last part of Job, he was more blessed. Why? Because God is the creator. Wakaipa kana ane zvaakambobvuta muupenyu hwako, ndo paachaona the creative ability yaMwari wako. Inzwa, Mwari vakati let there be light, kukava nechiedza. Manheru rima ndokubva radzoka futi. Ende havana kukomplaina kuti ndati let there be light, dai kwadapa kwakangojeka ko rima uri kudei. Pakadzoka rima rakadenha the other creative ability yaMwari. For God created the moon to rule over the night. Kureva kuti rima rakadenha the creative ability yechinhu chasara kuriliswa mind yaMwari concerning rima. So during the day Mwari vaisa sun, during the night Mwari ndokubva vaisa moon. Chese chiri kumuka against your life chiri kuda kudenha imwe ability yaMwari wako. VaIjipita vamuri kuona hamuzovaoni zvakare. Hii statement inotaurwa naMwari, vanhu vafesa Red Sea. Kureva kuti Mwari ari kuda kuvaratidza the other fighting ability yekuti you don't need swords, you don't need anything to fight these people. Even the river, the Red Sea can fight for you. Chese chamuka against you chiri kuda kuti uone dzimwe nyasha neimwe ability iri muna Mwari wako. He is resurrection and life. He is greater than Solomon. Saka vese vakakubvutira vakakurwisa vakatora zvinhu zvawaideserva muupenyu kuti zviendeke, don't worry. He is Jehovah El Shaddai. Haaperi. He is El Shaddai. Haaperi. He is life.